Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Nhasi tati zvakare regai timboenda kunonzwa naMairona tinzwe kuti kubva patakapedzera kusangana navo tiri kudare kwasekuru Shumba upenyu hwavo pane here paita shanduko kana kuti aiwa vachiri kungobatirana matemo nemurume wavo. Sekutaura kwandinoita ndekuti tinokurudzira kuti subscribe kuitira kuti pese patinounza zvimwe zvinhu zvinyowani munobva maona notification iyi inokuudzai kuti aiwa chatsva pamene imwe nyaya yamunofanira kunge muchiona uye zvakare muchikomenda. Tinokurudzira kuti kana muchinge maona kuti aiwa izvi zvakakodzera share iwo kuhama neshamwari kuti vanzwe kuti aiwa izvi ndizvo zviri kuitika. Tave zvakare neWhatsApp group pamwe neWhatsApp channel, endai munojoina ikoko. Tadzoka kudama force kuna Mairona kuti tinzwe kuti upenyu hwavari kurarama pari zvino hwakamira sei. Amairona makadi Ndipeti makadiwo. Shuwa muri ready? Ndirireiti zvangu. Zvangu ka handiti. Sekutaura kwandaita ndati aiwa regai timbononzwa kuti Amairona upenyu pane paita shanduko here kubva patakabva kudare rasekuru Shumba. Makurarama sei pari zvino semhuri pamusha panapa? Kubva zvatakabva kwasekuru Shumba zvakangomboti handingati zvakachinja, asi kutoti ndichitongoti mangwana acho ndichienda kubasa ndichidzoka ndakangowana pamusuwo pakazara mushonga, handisi kuti mushonga here kandiibute, ndaona uripo, handina kutaura, ndakanyarara ndobva ndangotsvaira. Mangwana acho futi ndichitongopedza kutsvaira ndichibuda ndichidzoka, ndakatongoti rega ndiinde kupinga udhoko ndotenga muno ndidzoka ndatoona futi patodini patoiswa, asi apa papasiripo paiswa dhore apo ndoraraiswa. Ndobva ndati rega ndisiri kutaura zvinonetsa, rega ndisiyane nazvo, ndobva ndangosiya uripo, ndikati handiti zviri kutsvaira zvinganetsi, ndobva ndasiya zvakadaro. Ndonga ndakatoti kubva pane pandakazoda kufonerai hatina kunyatsonzwanana, ndobva ndangoti rega ndisiye zvakadaro. Foni yangu ndopa yakabva yazotodzima, mba ndazokufonerai neimwe new number, ndangopedzisira pangoti halo mari iya ichibva ibva yapera. Ndobva ndati handichazovafonera rimwe zuva. Saka pandakazoona pandirega siyani nazvo, ndagara kusoti wiki rino iri ndakubva futi kubasa, ndakuta musi wechipiri ndakuda kubuda kuti ndiende kubasa ngedhirakiwa. Ndobva ndavanokera ndikati uya mundivhurire gedhi zvanichavhura na5 o'clock. Ndikati 5 o'clock ndiye ndatosiyiwa nemota, nhasi kutakurwa na10 to havana kubuda, vakaramba varimo. Ndobva ndati hapana kuti ndirambe ndakamira nguva dziri kuenda. Ndobva ndakatobereka mwana kumusana, ndobva ndatora bhegi rangu ndobva ndaisa pamusoro pejero, ndobva ndanyatsosunga mwana zvakasimba, ndobva ndatokwira jerawo, ndobva ndajamba ndobva ndaenda. Mota ndakaibata musi iwoyo. Musi wechitatu ndizvo ndakatononoka futi kudini kumuka, ndobva ndavanokera, ndobva ndamira chifunga kuti pamwe vachiya kuti kuvhura 18 past zvokutoti mota yakasvika pakuridza huta yakamirapo. Ndakadedzera pati vanhu veveuko havana kukwanisa kuita sei, havana kuzvinzwa, uchiti uya mundibatsire, uya munditambirire mwana, handisi kukwanisa kubuda, gedhi rakakiwa. Saka pandakazodedzera mukadzi wacho ndopakabuda, ndopakaikinura dhoo, mota yange yatosumuka yatoenda. Ndobva ndakatofamba netsoka, chingoti darike pamusi edhama force, ndobva ndakasangana nevamwe amai vatinonamata navo, vakati masiyiwa nemota. Ndikati ndasiyiwa nemota, andambovataurira zvizhinji. Ndobva handipei mwana ndisare naye, ndobva ndakavapa mwana, ndobva ndatofambisa, ndobva ndatoenda. But ndakatosvika rejesta ratodarika, vanhu vatogoverwa mabasa, ndobva ndatoenda kuna supervisor, ndobva ndamutaurira zvanzi nokuti ndakagara ndataura nyaya yangu kudhara kubasa, vativira kuti pamwe pane zvinogona kuitika ndositadza kudini kuenda kubasa. Ndichingosvika ndobva ndatovataurira kuti handozviripo, zvikanzi ndandatozviziva, ndandatomaka kudhara zita renyu, endai kwamaishandira nezuro. Ndobva ndatoenda nezuro, ndobva ndizvozvo futi
ndatomuka ndivhurire gate havana kuda kundivhurira ndobva ndatongojamba futi ndichitongojamba ndakuti mota yanga ndatoinzwa mota yakutodarika pandakasara ndojamba kuzobuda motikari yatodini yaenda mai vaipakuona avo ndobva kuti ndatotarika ndoenda ndakadai napapa kanzi ko muri kuenda nguva dzino munosvika nguva ine mwana ndipei mwana ndisare naye ndobva ndakavapa mwana ndobva vaita sei ndobva vasara naye ndobva ndatoenda kubasa saka ndosvika kubasa andakasvika vangu vanhu vachiri paroko asi zita rangu raratoita sei ranga ratomakwa kudhara kutoti ndinofa tondibvunza ko nhasi mavhurirwa gedhe ndikati nhasi handina ndangojamba saka nhasi makuseni futi ndobva ndaenda kunovanokera ndobva vabva vati ndanoka bva ramba vakati si patotora temba ndatoti ndege ndibereke mwana ndijambe ndiendi ndokasati ndiri kuuya mukadzi wachindiva tiri kuuya ndobva bva azouya kwauri atombotora time ndofunga 5 minutes ndakamira ndobva azoya kwaukiinura akutongoti nhasiwo futi mota yacho yanonoka ukuuya ndobva ndatobuda ndichitongobuda kudai motika itodarika itoridza bhero ndobva itoridza uta ndobva ndatomhanya kwautoenda unokwira ndobva ndatoenda chongosvika kubasa kuya sipavesa tondibvunza ko nhasi zviri sei ndikati nhasi vandikiinurira zvikanzi ko vanhu vaiva makataura kuti vakazouya here vakazoti chii ndikati aiwa havana kuzokwanisa kuuya chii nezuro asi vari kuuya nhasi vandibva kutoti asaka imi chienda yamunodini munorongedza zvamuri kushandisa muende kumba pamwe vanhu venyu vanozouya chiri kunoti pano munozopedza kuzodai echiendai vamwe vanozosara vachiteera ndobva ndabva ndatouyawo pamazondifonera paenda ndichitorongedza zvinhu kuti ndichiuya kumba. Chiri kukutadzisai mairona kucheka key metaspace key mupota muchizvikinurira gedhi muchipinda nekubuda nenguva yamunokwanisa chii? Ivo vacho havasi kuda kundipa key yacho, havasi kuda kundipa key. Makatomboikumbira? Ndakambovakumbira mumashure umu havana kundidaira, vakaramba vakanyarara. Ivo imimi mukapiwa key yegedhi kubuda nekupinda asi hamuzosiya makiya zvokuti vanoti dzimwe dzenguva gedhi rinogona kutorara rakavhurwa? Aipapo kunyeba nekuti inini zvaufaniri kuti izvozvi zvindasvika pamwe kune kusina magetsi ndaida kuchajisa foni yangu ndoenda kunokumbira zvonzi magetsi hakuna, magetsi anoenda 8 o'clock. 8 o'clock dzikachaya ndoenda kunochajisa foni ndoimirira kuti isare ndodzoka zvekuma 9 kana kumapasti 10 foni yangu yaita sei, foni yangu yasara, ndo pandinobuda chete ndichienda kunochajisa foni kuitira kuti ndione time dzekumuka makuseni. Ndikadzoka ndisi gedhi rakashama ndirotosiya rakatovharwa. Gedhi rinokukika nemukati kana rinokika mukati nekunze? Rinokika mukati nekunze. Saka imi maane spare key chinokutadzai kuti even muchienda kunochajisa foni mokiya mokiya nepaa mokinura nekunze mobuda kunze mokiya. Chero kana nditori nemakiya ndichibuda ndaitosiya ndakiya ndichitobuda ndasiya ndakiya ndakutopinda ndokiya andambosiya risina kukiwa. Handipanyaya yemushonga chakundinetsa ndechekuti ivo vanoti zuva nezuva vanotaira mushonga yamunenge maisa yenyu, imi muri kutiwo zuva nezuva munoona padhoo penyu pakaiswa zvapanenge pakaiswa. Saka ari kuisa izvi ndiani ende ari kuisira mumwe ndiani? Ari kuisa ndiyo nekuti izvo zvakafanira kuti nezuro wanga wakazara pa asi ndo watoutsvaira wakatokanda mutoileti utori mezvo zvimutoileti ndaida kutomupinda mba ndatona wakatoiswa mushonga we ndo anotoisa zvafanira musi wechingani musi weSaturday musi weFriday wandakatosvika ndakasvika musi weSunday ndakamuka makuseni ndikatoita basa rangu ndikapedza ndikawacha ndakutonona ndikawesha nekupesitira payo pane mushonga mukadzi wacho akatsvaira ndobva apukuta ndobva atendaona ndikawacha iyo ndobva wateera masoro ndobva vaisa mukadzi ndobva dzoka kati ko ndiana aisa apa zvikanzi ndimairona vaisa asi ndo vakanga vaita sei vakanga vaisa asi inini handisi ndanga ndaisa. Mukadzi wacho ndobva atanga ndobva autsvaira zvikanzi nangu dai munhu akaisa ndongotsvaira asi ndivo baba rona vanga vaita sei
vanga vaisa mushonga iwoyo. Saka apa manje zvakutonetsa kuti uyu anoti uyu ndiye ari kuisa mushonga, uyu ari kuti uyu ndiye ari kuisa mushonga. Vari kuti zvakare imi mune masvosve enyu Mairona kuti izvezvizvi zvichida tangoita munyama hanzi anobuda amunondimbuka kuti muna ashedza here ombouya kana vakuenda kuzonorara vanenge vachitorara vachitudzwa kuti tiri kufambwa nemasvosve asi kuti vabate vawane hapana. Sichimbodudza masvosve enyaya Mairona basa ravo nderei kana aripo? Ndina masvosve andinawo. Masvosve anongobuda chero pese zvakafanana nemunomu. Ukangorasa kana chimwe chinhu unotoona atozara kana mafuta ndingati mafuta kana shuga ndo zvinhu zvinoita kuti masvosve abude unotoona atobuda masvosve. Saka aya masvosve anongobudawo mudzimba vachida kuti vachikafa haasi masvosve enyu? Haasi masvosve angu. Handina masvosve. Pamwe ndeyenyuka muno muchemu kuti kugara pasi apa uchangobva unogeza wozora mafuta unotoona atoita sei atozara ipapa achitobuda kana kugara wakazembera kumadziro mukatotarisa zviri kutofamba masvosve kumadziro atoriko. Saka ina ndingamboti ndine masvosve angu asi kuti masvosve akangosipoona Mwari. Isatiikatibvunzika kuti saka zvichida munogona kuvaudza kuti muri kuona babaro namasvosve anongobudawo pamba zvekuti pamwe makatotanga kutogara panapa tichitotanga kutogara pano taitomboisa mushonga taipi netaipi asi masvosve anga asingaiti sei anga asingatomboperi masvosve aingoramba achibuda. Anozototi kana yanguva yekuti mvura yakutonaya ndo paanozoita sei paanoguma asi kana kwakutotanga kutopisa anenge anotobuda masvosve iwa yakatowandisa. Mairona imimi tabva kwasekuru makamboshedza here vana venyu kutibvisa mudiko tichitaura vakura vabva zera kugara navo kuti vanangu ndakazofamba nababa venyu tikazonotaura nyaya dzakati dzakati saka regai ndikutaurire zviripo ndezvakati zvakati kubva nhasi ndati regai mimi muzvizive? Handina kumbovadaidza. Chiri kunetsa chii kuti muvadaidze muudze vana venyu mafambiro amakai? Ndakangomutaurira rona akati kana ndikakwanisa ndichaita sei ndichauya ikoko asati akaita sei asati auya chaiti ndakataura naye nezuro akati ndichaona pamazuva ari kuteerayo ndogona kuita sei kuuya ikoko saka asati auya. Tofunga tinomira tinzwa kuti vachauya saka inini alright Mairona kufunga kwenyu mimi nemagariro amuri kuita mumwe achingonzi uyu anobata mushonga uyu anobata mushonga uyu andisira mushonga muchingofungidzirana muchingofungidzirana nekwandakazombotiwo regai ndikuendesei mumbonekwana kwanzi aiwa zvinhu zvakamira sei kufunga kwenyu zvine magumo here izvi? Handizivi kuti zvine magumo here kana kuti hazvina. Ndiziva kuti zvine magumo here kana kuti hazvina. Saka wangu upenyu ungogara muchingofungidzirana muchingoita sei? Ndokundotoona sekutodaro nekuti inini hangu kubva zvandakabva ukoko handina chandakaita kwavari handina chandakaita kwavari kana kuti ndine rimwe zuva asi kutoti ivo ndo vanotonditanga kutondidena kutondinzwa kuti ndinoti chii zvakafanana neapo pazera apo ndindai parima but havana kumbonditi ichi ndakangosvika chibage changu chese chabviswa havana kumbonditi zvinhu zvenyu zvapera here kubviswa ndangowana vabvisa vatotimba muomba watodini vatisa handina kumbovabvunza kana kutaura navo kana kuita sei ndakangonyarara apo zvipamira apo ndakanga ndakarima futi pamakazotanga kuuya last yangu paipa ndanga ndakatorima papa nenyemba dzangu dzadziripo pa ndakangowana dzatemwa dzese vapatimba vatoisa mugano handina kumbovabvunza kuti mazvitemeri kana mazviitire ndakangoita sei vanhu vangoti asiyanai navo pamwe varuda kudini varuda kurimawo saka sinzi vangoisa mugano imi munongotangirawo mberi muchiita sei muchingoendawo musasiyanai navo ndizvozvo nepapapo vanangoti musanetsane navo ingosiyai zvakadii ingosiyai zvakadaro ndobva ndangonyarara handina chandakataura kwavari.
vari kutiwo zvakare musi wamakajamba gedhi pakazokinwa gedhi matowo panze makatowanikidzwa muchiita futi zvimwe zvinhu zvamaitosiya zvinhu zvenyu panze ipapa zvinosanganisira mishonga iyoyi. handina chandakaita because musi vavazoya kutovhura ndatojamba gedhi pane mukomana weapapa akatondoranda kutojamba ndopakatoya akatomira pasaidi achibva anditambira mwana chibva ndatodzika saka ivo pakatovhura gedhi handina kutombojamba futi nekusaidi uku akajamba neapapa ndobva atonditambira vati musanikiri nditambire mwana ndobva ndatodzikisa mwana ndakagara pajirawo ndobva atonditambira mwana ndobva ndatodzika saka taima yakavhura gedhi indanda kutobereka mwana uye akutofamba kutoenda kupi kumba kwavo. Mwana muzukuru handiti sekutova makaita muzukuru wangu muzukuru nemagariro amuri kuita hazviiti here kuti amboenda kana kuna vabereki vake kwakaomawo zvekuti haambokwanisa kumbotaramuka because nemajambiro amuri kutaura muchiita jurawo hamune rimwe remazuva munogona kusedza kuzojamba imi nemwana nemuzukuru mukatotyoka. ndaizvifunga hangu but ndaichataura namai vacho ndaisa ndavataurira. hamusi kutovaudza kuti muri kujamba jurawo? ndaisa ndambomuza ndiri kujamba jirawo. muda kuti azozvona zvaakusekuleta pasocial media kuti pane mukadzi achikoka musana kudhamafozi nemwana achijamba. handei panyaya yemwana amairona pandakambouya tichitaura nyaya iyi makataura zvichiva mukati ano ininichi mwana handina, mwana womunin'ina wangu, mwana wasisa wangu, makazosvika pakuzvibuda nekupupura kuti aya mwana uya aripo. makunzwa sei muchiri mekunge mazviburitsa pachena kuti ndo mutoro wandanga ndichivanza kwemakore? kuti ndakunzwa sei nekuti tichitaura paya zvakanga zvinhu zvakakuremerai kuti mubude pachena kuti ndine mwana aripo asi patakauya maiti aiwa hapo ndokuzozviburitsa kuti izvi ndo zviripo zvakatsinirwa nasekurusumba kuti mwana aripo zveshuwa. ndosandi kuti manzwa musi wemabva kutaura izvozvo imimiwo semunhu makunzwa sei? Alright, hazvichandiremeri kuzvitaura mazuva ekutanga zvaindiremera kutaura. vabereki makavaudza here kuti baba arona ndakazovaudza kuti ndomamiriro akaita zvinhu? mama yangu handisati ndavaudza because ndichazovaudza hangu kana vabva pasituation yavari zvezvizvi. vari kurwara? havasi kurwara asi kuti ndine munin'ina wangu akaita accident ari kugweruku anga asingakwanisi kumuka kana kudii saka kuti uzovawedzera futi zvinenge zvisingesa ndamirira kuti zvikaita ana ndozodini ndozovafonera ndichivataurira. Alright. kana muchiti vabereki muda kuzovataurira tiri kuti here vabereki havazvizive kana kuti vanozviziva asi muda kuvaudza kuti ndakazobuda pachena? vanozviziva zvavo vanozviziva. Alright, tamirira kuti vana vauye mubogara navo pasi mukurukure navo muzonzwa kuti zvakamira sei. sekumbobvunza kwandaita nemararamiro amuri kuita amairona nemagariro amunoita pa1 yard pa1 house zvinhu zvimaguma acho chii? handizoziva kuti zvichazoguma nekudini zozoguma nekudini asi chandotyira chete ndekuti unotyira kuzoti pamwe anozogona kundiisira poison nokuti inini wacho ndisipo dzimwe dzenguva ivo baba arona wacho anosara vachipinda mumba unotoona namwe dai ndikatosiya ndakiya ndogona kutowana dhori rakakinurwa risina kukiwa asi makira anenge ndaita ndikazovhura ndikapinda ndopandoona kuti maitira ndendaita nezvandasiya zviri zvatodini zvatosiyana. Inongatoisa atopinda atomwaya zvanenge amwe but ndinozongozviona kuti apa pane chadini pane chaiswa chinondishamisa ndechekuti baba arona wakavabvunza vanoti inini handibate mushonga, imimi ndakauya ndikakubvunza munoti hamubate mushonga, saka mushonga uri kuya nani? Ipapo hangu semusi uno ndakatovaona noti ndaivesa moto panze ndichitobika mbambera dzangu ndakasiya dhori risina kukiwa ndobva vakatanga kutenderera imba yese vachimba
vachimwebuti vachibva vapinda mukicheni mwebuti ndobva vapinda kupfuura pandaitovesera moto ndobva mweya bute hamtizivi kuti bute kana mushonga pamoto uya wanga wachibaka ndobva vakandira muchoto imomo bva vapinda mukicheni ndobva vatopinda bva vadarika saka ndakanzwa dhoo kuvhurwa ndopandakabva ndichimanyimba ndapinda saka pandakafamba ndichibva pakanzwa mafosteps achipinda ndopa vakabva buda vachimhanya uchibva vapinda vakasiya vamwaya pahembe dzangu chete ndo dzakangomwaiwa chete handina kumbobvisa izvozvi zvitongoripo asi handatombozvibvisa. Pandakabva pekupedzera padhoo rekukicheni ranga rabviswa richinzi rida kugadziriswa handauzopfuura hangu naiko kupazara nhasi raapapi dhoo harina pakangoshama pakangodaro hapana chakambogadzirwa. Muri kuzvinzwira tikutaura namairona tichinzwa kuti patakapedzisira tiri kumatare asekuru Shumba upenyu hwavo hwamira sei, asi kutaura kwavaita ngoti mazuva 2 kana 3 ndo pakangoti zi, asi zvakazotanga futi vari kuto zvakare imwe nyaya iri kunetsa inyaya yemakey egedhi. Ivo vari kupomerwa mhosva yekunzi vakangobva gedhi harivharwe, gedhi rinoswera rakavhurwa, vanzi vanotita mauni kutoti regai ndisiye ndakavhura gedhi. Regai tikuzonzwa kuna baba Arona kuti ko tikambova pamukana amairona makey ochekeswa toona kuti pasvondo rinenge riripo vanosiya gedhi rakavhurika kangani. Vanga vapiwa mhosva zvakare yekunzi amheno kwavanongoenda manheru voenda vozongodzoka hanzi kushamwari dzavo inid ivo vati aiwa inini kwandinenge ndaenda kunochajisa foni yangu nekuti pamba panapa hapana magetsi. Saka nyaya yema-MCB yakatozongofa yakadaro. Yakafa yakadaro nokuti musi watakazobva uko anti awawa matamusati mapindamo vakazotosvika vakachera pese papakachubwa ningirikira chibva vabudisa tambo dziya dzemagetsi dzese dzangobudiswa pachena. Ndokunge vanozozwa kuti tambo idzi dzaifambiswa sei, saka dzabva dzangosara dzangoti pachena. Rakaita scratch kudaro ndobva ndaisa kuti risarohwe nezuva tisarambe tichitsemuka bandati tisachisagode ndobva ndaisa bhutsu dzakaita kudai oso kuti chitsigire chisadone. Saka pandakazosvika ndichibva kubasa ndopandikaona maitiranda ndakaita hazvisiri izvo ndichitarisa pasina bhutsu nditarisa kuti windo racho ratodini nekumwe kwakusina kutombotsemuka pakatoshama magirasi acho adona pasi. Handidzi kuti vakaita zvokudini, handidzi kuti vakaita zvokana kuti vakaita zvongoti pakakwanibva kutuma kudai ndobva watokwetsura windo riya. Handidzi kuti vairi pwanyirei. Munoziva sei ndo vakapwanya? Ndiwo nekuti ndo vakanga vari pano pamba hakuna umwe munhu angambopi. Vakapwanywa kani mwana wenyu gotuke anonzi haagare pano. Musi wacho iyoyo ndakatomunikiri anga ari kwaba munini wacho ndakatomufonera ndikati Willas woya kuno here kumba, akati handina. Ndikati kwapwanya windo zvikanzi mainini wacho ndobva ndatotaura nawo akati aiwa haana kuuya haana kutomboyeko kuvasamunyeperi kuti ndiye apwanya windo. Imwe nyaya nsandakanganwa takataura nyaya yekuti mwana paitwe urongwa hwekuti mwana adzokere kuchikoro. Makambogara pasi here mukataura nyaya? Kugara naiwa mwana zvekuenda kuchikoro Willas ari kuenda kuchikoro but ini ndiniri kuita sei, ndiniri kumubatarira school fees. Mirai ndikuratidze sekutaura kwanga kuita mairona vatonotora report book handiti ari kuenda paEastview junior school. Regai tione kuti mwana ari kuenda kuchikoro here. Tsamba kai this letter notify that we are having a compulsory educational trip second term on the 28th of June 2024. Trip fee is $20. Installment payments are allowed. Conduct nobabaiskwachi napa dzechikoro itonzi second term kai sakura kuti term yakapera aitita sei aenda kuchikoro handiti kai. Regai tione kuti first term vakanyora here pane akanyora ani mugrade ani ku grade 1
saka apa dambudziko ranga richiti rongoti afanira kuenda kuchikoro hanzi chinodhura ichi iwe munombobhadhira mari kupa temu tobhadhira $15 asi apa izvozvo vakuti $20 patemu inenge iri chiko 15 by 3 inenge iri kuma-3 chakadaro ikoko. munombhadhira pamwedzi tombhadhira pamwedzi saka pamwedzi inenge iri $15. Alright, isainza kuti mwana haasi kuenda kuchikoro sezvo matotaura takatona tsamba inoto nechidhindo cheEastview Junior School nereport book. Izvi zviri pachena izvi mwana ari kuenda kuchikoro bhosi ainza kachinzi imi manzi hamuna kuenda kuchikoro saka hamuti kuti vana venyu vaende kuchikoro semi. handitadzi kumuendesa hamungatadzi kuendesa mwana wenyu kuchikoro nekuti hamudi kuti aite upenyu hwamakararama imi kuchikoro nekuti alright inge chikomana chinotogona ichi grade 1 term 1 2024 position class 4 out of 73 muchinyatsotarisa rikatonoti camera person ida anonyatsotipa close up shot here. Reading 10 out of 10 very good, written 15 14 imwe yacho chiyo, spelling 5 handiti tenda vashona muri kuzvona 10 out of 10 written spelling handiti nemamwe masubjects ari kuitwa nemukomana tichinzwa teachers comments right hanzi a well mannered boy, well done, keep pushing. This comment vakazongoisa chidhindo ndofunga unenge wawandirwa unongozova maheadmaster chikoro chinenge ina 1000 kuti vazoisa macomments 1000 plus havaswere nevana muclass. Zvakanziwo zvakare next term fees $20 per month. $20 per month. Next term begins 07/05/2024. Ayo mwana ari kuenda kuchikoro ende mwana ari kugona maenzwa position in class number 4 out of 73. Marks maona heritage 10 out of 10. Computer practical 10 out of 10. Grand total woman 120. Isangori pass. My comments a teacher, it's very well done, very good, well done, fair, excellent, well done, very good, well done. Grand total chivanzi pass. Ayo muri kuzvinzwira mazvionera ayo mairona zvimwe ndezvimwe upenyu unogona kuoma asi ndofunga imimi nekuona nemamarks ari kuitwa nemwana wenyu nokugona kuri kuita mwana wenyu rambai makashinga kuti mwana aende kuchikoro. Zvimwe zvikaizvi munogona kunge makazvitadza, zvimwe zvinhu mugozozvitadza asi endesai mwana kuchikoro. Mwana handiregedzi kuendesa kuchikoro, handiregedzi. Ayo mazvinzwira nyaya yamairona. Hatizive kana paine vane mazano vanoda kubatsiro mairona murandakadzi. Uyai nemazano iwayo, nhamba dzangu dziripo apo, munondifonera kana muchida kutaura navo, mabvumirana navo ndokupai nhamba dzavo muvafonera toona kuti zvinofamba sei. Chishuviro chedu ndechekuti rimwe remazuva titaure nevana vababa namairona, kubva narona wacho mukuru nevamwe vadiki kana vakasununguka, timbonzwa kuti ivo sevana nemagariro ari kuita vabereki wavo vanofunga sei uye vanoda kuti zvinhu izvi zvigadziriswe sei. Sekutaura kwandaita, go and subscribe on our YouTube channel Zim News Beat TV, or also like or follow our Facebook page. Remember also to join our WhatsApp group and our WhatsApp channel so that every time we post something new, you'll never miss some of these informative and entertaining programs. My name is Robert Tafmani. Join me in the next program. For now, bye-bye.